anditolima tumbosiyenga fara wamuri tasanganiswa nezuva ranhasi, zuva romunhu wese. Saka vakataura vakati kudadirana panyika tinopedza nguva. Hauzive anokuchengeta, hauzive anokuchema. Nhasi amai vakunamatawo kwavanga vakaita kwaita kuti timire pano nhasi, kunyangwe takati tingavazive neuswo, asi ndiko kuvigwa kwacho nevanhu vausingazivi. Saka tauyawo isu nemaprofita amanzwa vachitaurwa kuti hama yedu mumweya, tichikuta hama yedu mumweya kuti agofamba rwendo rwake. Saka pandasvika pano ndajeverwa nedenga ndikabvunza hama dzangu dzemweya, muri kuona here zvandiri kuona kuti munhu aurayiwa kauyu? Saka ndinorwadziwa kuti munhu yagoputsirwa apa, ndisina kutaura muroyi wacho. Ndamuona ari pano. Chandirwadza manje muroyi wacho yakatotakura vanhu.